Hallelujah, hama dzinodikana. It is a good thing to see you all. Don't forget to subscribe on my YouTube channel, Bishop Nyamakanga. Here on Chibanda Media, I would like to talk about prayers, much prayers that are needed for our country. Much prayers that are needed for those that are in authority. Much prayers that are needed for every Zimbabwean citizen. I'm inviting you. Let us come together, put our minds and our hearts together so that we pray for Zimbabwe, that we pray for our nation. Bible rinoti kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakazvininipisa kana vakanamata vakasiya zvakaipa zvavo vakatsvaka chiso changu, ipapo Mwari vari kudenga vachanzwa kuchema kwedu, vozopodza nyika yedu, votiregerera, vopodza nyika yedu. It is with the overwhelming evidence that our nation is not well. Our nation is sick. We don't want to blame one another, but we know all these things that are taking place in our nation. It is because of the devil. Because the devil is the author and perfecter of all sorrows and miseries. But we need to come together and pray for our nation. We need to pray for our government. We need to pray for those in authority. We need to pray for the poor. We need to pray for the widows. We need to pray for our youths. Just look what is happening to our youths. Tarisa zviri kuita mayouths edu. Toramba here takatarisa. They are being exposed to drug abuse. Tarisai mashandisiro avari kuita guka. Tarisai mashandisiro avari kuita dombo, crystal meth. Tarisai zviri kuitika munyika yedu. Can we just look? Toramba here tichiita noise. The social media is full of noise. Can we continue making noise on social media? Why can't we convert that noise and make it prayers towards heaven to ask God to deliver our youths from drug abuse and substance? Can we look at our girls? Abortion rate is high. Vari kubvisa mimba. Kwane ma nurses vari kutengesa mapirits ekuti aita pamuviri, vanobvisa abortion. Come together, Zimbabwe. Let us pray so that the fear of God will return back to the people of Zimbabwe. Vanhu havachatya Mwari. Bible rinoti kuna mapisari 12. Batsirai Jehovah nekuti vanoda Mwari vavashoma panyika. Look, crime is increasing day by day. Corruption is increasing day by day. Lawlessness is increasing. Utsinye huri kuwanda. Vanhu havachanzwirana. Vanhu havachaitirana mwoyo murefu. Day by day. It's not politics that is contributing to the things that are taking place in Zimbabwe. Sin itself. Chivi. Murume. Baba vari kurara nevana. Vana vavo
cases of murder, cases of rape, they are on increase. I remember in the church history, there were so many mighty men of God. When they prayed, seeking the face of God, crime during their time went down. No cases were reported at the police. Hospitals, varwere, vakashomeka. Zimbabwe, I'm inviting you. Tikasanamata tichafu. Tikasanamata tiri kupera. Let us convert that noise we are making on social media to pray to God. Let us become one. Let us stop this blame game. Yekupomerana maka. We are all Zimbabweans. We need to seek the face of God. Wherever you are listening to me right now. Zimbabwe needs urgent prayers. Tarisa mwana wako. Tarisa wepa next door. Tarisa mwanasikana wako. Tarisa mwanasikana wepa next door. Why can't you pray? Why can't we seek God? Munondiudza kuti Mwari havanzwa. Munondiudza here hama dzinodikana kuti Mwari havana hanya nesu. It is because of sin. Kuma church kwatiri kundoshumira, lawlessness is growing higher and higher. Kuma church kunofanira kuonekwa Mwari. Mwari haasi kuonekwa. Kuri kuonekwa vanhu. Let us come together. Let us pray for our nation. Let us pray for Zimbabwe. Shoko raMwari rinozadziswa. Ivo vatungamirira tikasavanamatira, tikasavakumbirira, hazviite zvakanaka. I'm inviting you. I am inviting you. Pane imwe nguva Samson Arnold abviswa maziso. Mistake yakaita maPhilistines. Vangade vakamugura musoro. Nokuti musoro ndo waikura vhudzi. But vakabvisa meso. Vakati asaone. Ivo havana kuziva kuti kubvisa meso enyama hakusi kubvisa meso emweya. Chavangade vakaita was to cut the head. But instead they gouged the physical eyes, leaving the spiritual eyes. Vanomuisa mutemberi yaDagon. Vanomuita a laughing stock. Vakamuita ngesekas. But mumwoyo make akanamata. Akati one more last time. God give me strength. Mwari vakampa simba. Akabata mapillars. Akauraya vanhu vazhinji. Shoko raMwari rinoti vanhu vaakauraya panguva iyoyo vakange vakawandisa kupfuura vaakauraya aine maziso ake ose. Zimbabwe, let us come together and say, God, one more last time. Hatiramba hatisisina maziso. Hatirambi vana vedu are exposed to drug and substance abuse. Hatirambi vana vedu vakatobvisa mimba. Hatirambi nyika yedu yabharuka. Hatirambe hatina rugare munyika. Hatirambe zviripo ndo zviripo. But God, give us one more last time that we pray and you answer the prayer we are going to make in this place one more last time. And when God hears us, Zimbabwe will be a better place once again. I'm extending this invitation once again to you, every Zimbabwean, varume, madzimai, vakadzidza, vasina, vakomana, vasikana. Revival. Aiunzwe nema politician. Oh, Mwari ngatibatsire. Let us change our focus. Revival. Aisikuzwa nema politician. Inofana kutangira mumweya. When the church rises, revival will begin. Until then, the church hasn't come together as one and to pray for revival. When there is spiritual revival, economy
inoita zvakanaka, politics dzinoita zvakanaka, society yedu inoita zvakanaka. Let us go back to God. I'm inviting you. Usasari. Chakatoti po. Chakaherereka. Mwari wakuropafadzei. Mwari wakukomborerei. God bless you.